Just a walk or was any money. I know they will for some baby, bye. Thank you so much. Thank you. Sagayunga. Josukula ndizvo kuzotwanza uzotwanza uchabatika chichi. Iwe. Watapiwa maranzi nefoni. Sha. Imimi Jimmy Iwo unenge unokwezva varume iwe. Iwe sha. Ndiye mfeso webasikoro. Mfeso webasikoro. Imike. Chimbomira kwa kondiani kwe. Chimbomira. Saka nishamwera ndapinda papi. Wakakwana. Taura uche. Aiwa ndiye munezodzo reve kuwana varume. Suzokona une varume vanga. Basikora nosimunzira mazamusa kuti we Mozambique anomutumira. Saka mutumira mabagawa yawo. So zvine basa revo funzwa nani. Imika musanjairire. Thank you. Baby. Ukona ndikatimanyire ku transport. Sauma nyobasa. Ukwane wanzo.